Anditi mira ndinyatsosimuka because ndikataura musingandioneka pamwe baba vangu azotoendawo neni pakanyatsondiona. Ini ndinonyanyorwadziwa nevanhu ava iyo vekambani iyi, vanhu vanoratidza kuti Diamond kambani ine mari, but mukatarisa nzvimbo yavanoshandira nemotika dzavanofamba nadzo nesu mukatarisa mhanza yababa avo kupenyaka uku kurya vachiguta, muri kuzvinzwa. Rodhi yavanofamba nayo kubva panapa kusvika kukambani yavari kutaura inosiririsa. Irodhi inosiririsa zvisingaiti. Isusu madzimai tine dzimba dziri musaidhi merodhi. Nekutsvaira kwacho hatichatogoni because vanonga vachitikwititidzira vachiita sei. Dai vaizotowo zvavo horaiti. Chiregai titsverukewo vanhu vari muarea. Votorawo varume vadu vapinza makambani. Zvinorwadza sei kuti munhu uri panext apa panouya munhu anopinda kambani anobva kuBulawayo. Iwo munhu uri apa uri kukwangwaya nenhamo. Horaiti, isu tichitaiwo horaiti kuti vasikana vari muarea vacho muchatengerawo hembe muchipfimba. Anopfimba anhu akageza anobve kure. Zvamunoona wivhiri musoro inonaka wafambe mutara. Handimbozivi kuti iwo usvike kweanenge akamira sei. Inini kambani inondirwadzisa. Dai COVID murimo meyakandoputika yakati nemadhaimondi acho neanhu acho. Obva aeredza nawo zvemamasiki zvisamboshanda baikwe. Hapeno kuti bochimbodini. Maita basa.